Vana veZimbabwe makadii? Ndinofara nekuti nhasi ndiri kutaura pano papulatifomu yevanhu. Kulienti uri right here? DJ Holly uriko here? Uri right here hama yangu? Ndinoda kutenda vana veZimbabwe basa ramuri kuita pamusoro pechimiro chatakatarisana nacho. Tiri muhondo yandaimbogara ndichitaura. I think vakawandisa vakunyatsonzwisisa chimiro chezvinhu kune vari kunyatsoteedza nyaya dzacho semafambiro adziri kuita, vasina mamwe mafeelings kana imwe influence inenge ichibva kumamwe masaidi. Asi kune vaya vanenge vaine imwe influence vanogona kungoti vakanzwa izvi vanenge vachingozviteerera, vagonzwa izvi vanenge vachingozviteerera. Asi kune munhu anenge achinyatsokufolowa chimiro chatiinacho mukuadhreswa kwatiri kuitwa kwese nageneral, aine mwoyo werevolution, anonyatsodzwisisa challenge yatiinayo. Chekutanga vana veZimbabwe chandiroda kuti ndikurumidze kutaura ndechekuti tiri kurwisana nevanhu vane mari. Tiri kurwisana naana Tagwirei, tiri kurwisana naana Wicknell Chivhayo, tiri kurwisana naana Shoni Mnangagwa, vese vaya tiri kurwisana nezvigananda zvese zvamunoziva zvakataurwa nemazita zvaisvika kuma 30 something namudhara Comrade Bombshell Ruisugeza. Vanhu ivavo tiri kurwisana navo paishu yaComrade Nyoka Yemabhunu. Ivo vari kushandisa mari vachibhadhara vanhu vavari kubhadhara, vachibhadhara vanhu vese vavari kutuma, vamwe vachipinda murevolution, vamwe vachibuda vachizotaura vachideclare kuti aiwa vari kuita nyaya yaComrade Nyoka Yemabhunu vari kutadza, taakuda kudzokera futi pamusoro pekudya mari. Zvamainzwa zviyazva zvekuti munhu akakwira ndege akaspenda mari yaitosvika kuma 30 something thousand nedzimwe mari dzaakanga achispenda, dzaakanga achiti dziitwe fundraising yekubatsira Comrade Nyoka Yemabhunu. Nevamwe vataishanda navo vakazopedzisira vaakuzoshevedzera kuti tine revolution isinei nechekuita naComrade Nyoka Yemabhunu. Vanonzi vane maoko avo akapinda akasabata zvakanaka pamusoro pemashandiro ataiita navo mukupanana kwatinenge tichiita trust yekuti tigone kusunungura nekubatsira. Tinenge tichiti vana veZimbabwe semazivirano atinoita kuti tiri vanhu vakanaka vane rudo, hatizosvike pakuti mumwe munhu anofa kuti isusu tive nembiri kana kuti tichifadza vamwe vanhu. Mwoyo wakaipa kudai handizive kuti wakonzerwa nenzara here kana kuti chii chaizvo. Zvakare ina handizive kuti vanhu ava vari kubva kupi chaizvo chaizvo. Ndive here vanhu vatinoziva isusu vakakurira munyika yeZimbabwe? Zviri kutiratidza kuti vanhu vane mwoyo waMorris Nyati wekuurayisa vanhu kunyadzonya kuti mwoyo vakawandisa munyika yeZimbabwe. Saka vana veZimbabwe ngatichenjerei, nekuti mweya waMorris Nyati wekutengesa uri mukati mevanhu veZimbabwe, uri kutenderera uchibata hama dzedu, madzikoma edu nevaninyina. Vari kubatwa nemweya waMorris Nyati wekuparadzisa vanhu pachimoyo.
vanobva vapindira mukati menyaya yakafanana neyaComrade Nyoka Yemabhunu, vachiona kuti mwana weZimbabwe ari kutambudzika zvakaita sei, mhuri yake, mukadzi nevana vari kutambudzika zvakaita sei. Ivo vanobva vawedzera kuisa munyu pachironda chiri kudyiwa neshumba kuti inyatsonakirwa chaizvo itopedza zvese nemapfupa. Izvi zvinorwadza vana veZimbabwe zviri kuitwa munyika yedu. Ndine nhoroondo yezvinogara zvichitaurwa namudhara, regedza nditi nemadhara edu, nekuti hazi mumwe chete akanga ariko kuchimoyo. Matengeserwo akaitwa vana veZimbabwe mumatraining camp nemarefugee camps zvakaparadzisa vanhu vanopfuura kuma 3000 something, nekuda kwehama yakanga yapindwa nemweya wekupiwa zvivimbiso zvakanaka zvakanga zvaitwa nevatorwa kana kuti nevavengi. Nyaya iyoyo inorwadza kana ukainzwa kune vanonyatsogona kuitaura nezvayo. Haisi nyaya yakanaka. Chinondishamisa nhasi tiri kuona tine vanhu vakafanana nevanhu vakadaro, vanoti imimi muri kurwira kusunungurwa. Ivo vanenge vachiuya vachitsvaga nzira dzekuti vapihwe zvakanaka zvekudya panguva iyoyo, zvobva zvavagutsa, vobva vakutengesai imimi kuvavengi, mobva maitwa nyama yekugocha, ivo vobva vatora zvekudya voenda kundoisa patafura nevana vavo, kudya ropa revana veZimbabwe. Uroyi hwakadaro hwakaoma. Tine vatakashandidzana navo, vane maoko avakaisawo ipapo, tichitokurudzirana tisati taziva kuti mweya waMorris Nyati wakanga utori mavari. Tine murume wandinogara ndichikuudzai nezvake, kuti muchenjererei murume uyu, muroyi mukuru chaiye. Vanhu vaimboramba, nevamwe nanhasi vanoramba, nekuti vanenge vaine maonero avanenge vachiita anenge ari maonero madiki, vanoonera padhuze, vachitadza kuona kuti vari kufamba munzira yemuroyi, kumberi uko ichazovapisa nemoto. Vanhu vese vanotsigira murume uyo anonzi Pardon Gambakwe, handisi kuziva kuti vatsigiri chaivo here. Ndakambokuudzai futi ndichiti vamwe vandinoziva ini ishamwari dzake dzevanhu vanotobhadharwa. Saka vanhu vese vari kufamba naPardon Gambakwe, they have nothing to lose, including himself. Iye Pardon Gambakwe uyo haana kana chinhu chaanomboluza. Isusu panapa tiri kurwisana nevanhu vaive vamakanzwa vachitaurwa list yavo: ana Chivhayo, ana Tagwirei, ana Sakupwanya, ana Tungwarara, ana Daniel Garwe, ana Tagwirei, Munangagwa Kabhau yese, nekuti mazita haangapere kutaura izvozvi nekuti vari kuwandisa ende nanhasi vawandisa. Handisi kuziva kuti inzara here iri kuita kuti vanhu varambe vachifamba munzira dzakaipa zvakadai so, zvekusvikira pakusarudza kuti zviri nani kuti nyika yese vanhu ngavafe ndiwane zvekudya inini nemukadzi wangu, inini nevana vangu.
Mwoyo wakaipa kudai taifungidzira kuti wakapera. Even kana madhara edu achitaura vanototi taifungidzira kuti vana veZimbabwe vakadzidza. Munyaya yatinogara tichitaura yaMorris Nyati akatengesa chimoyo, vanhu more than 3000 vakaparara, vaizikanwa nevakanga vasingazikanwe vese vakaparara. Zvinorwadza zvamuri kuona zvese zviri kuitika. Pese panotaurwa kunzi vanhu regai kuita corruption, zviganandamirai mafambiro amuri kuita, muri kuparadza nyika. Munenge muchitoona zvenyu Wicknell anobva aenda zvake kutonopa zvake vanhu motikari 13, motikari ngani dzemahara, achishotesa nekuda kwekuti ari kuziva kuti iye anoshandisa mari. Aina Tagwire wake naScott wake vanongogara pasi voshandisa mari. Vanoziva kuti vanhu mune nzara. Nyika inoyi yakakonzerwa kuti ive nenzara nevanhu vari kuitungamirira, kuitira kuti kana vanhu vakada kusimudza musoro wekuda kuzvisunungura, ivo vanobva vasenzesa mari. 1, kuti mupandukirane. 2, kuti mukarwadziwa nenzara imimi, ivo ndo vanenge vakukupai zvekudya. Saka hakuna munhu anogona kuzoramba achichallenja munhu ari kumupa chekudya achiti siyana nezvauri kuita izvozvo. Saka vanhu ava vakazviita mamasters evanhu zvekuti havasati vatanga vachiri kuenderera kumberi nenyaya dzavo dzavari kuita idzodzo dzekupa vanhu mari vachiita zvakasiyana siyana. Ndinotenda DJ Wally wakatiisira Yugi pascreen kuitira kuti vana veZimbabwe vanzwisise zvaitaurwa naGeneral pane zvakaitika. Inini ndakanga ndakamirira zuva ranezuva, asi nekuda kwokuti mafeelings ari kundiwandira, ndakasvikira pakushaya kuti ndorekodha ndichiti chii, nekuti moyo wangu uri kurwadza. Mazuva ano ndiri kunyanya kuremerwa kana ndikafunga pamusoro paComrade Nyoka Yemabhunu. Zvinobva zvatombondipa kufunga zvakanyanya zvekuti ndinogona kana kutongotarisa foni ndikaiignore kana kuti ndirekodhe, so handigone kana kutaura. Nekuti inini ndiri kuziva kuti pana Comrade Nyoka Yemabhunu ndipo pane nzira yedu isusu yekuti tigone kuenderera kumberi. Saka takaholdwa isusu naComrade Nyoka Yemabhunu vari mukati mejeri. Munzira dzemasoja, kana mumwe wedu akakepchwa, tinotanga kutotsvaga nzira dzekuziva kuti mupenyu here chekutanga, zvaakepchwa aiswa kupi, aiswa pai, panhu pacho pakachengetedzeka sei. Totanga kutsvaga nzira dzekuti toita sei kuti tigone kumutora back auye kwatiri ari mupenyu. Ndo dzinonzi nzira dzemasoja. Saka izvozvi kuti titi isusu aiwa ngatiendei kumberi,
Comrade Nyoka Yemabhunu vari mukati mavari. Idzodzo hadzisi nzira dzemasoja. Hazvigoni kuburitsa picture yakanaka kuvakuru vedu isusu madhara edu war veterans, nekuti hazvisiri izvo zvavakatidzidzisa. Hazvibuditse picture yakanaka kwatiri isusu vana veZimbabwe, nekuti tinenge taakuratidza kuti hatidanani. Saka sekudzidziswa kwatakaita kuti isusu hatina kumberi kwatinoenda kana tisingadanani. Uye kudanana kwacho tinokuratidza sei kuti tinodanana? Izvozvo zvinotichallenja pachimiro chaComrade Nyoka Yemabhunu. Hakuna kumberi kwatinogona kuenda tichiti no, let's ignore zvaComrade Nyoka Yemabhunu. Isusu vasara ngatisimudzei chimuti tichienda nacho kumberi. Hakuna kumberi kwatinoenda nechimuti kana Comrade Nyoka Yemabhunu vakavharirwa. Izvi zvandiri kutaura izvi ndo nhau iri kubva kuvakuru. Hatisi kutaura zvekutamba kana kuti takapusa kana kuti tiri kuita zvemusoro wedu mukatinzwa tichingodzoka panapa tichitaura nyaya yekuti Comrade Nyoka Yemabhunu. Saka pane vari kutora advantage nevaida kumbotora advantage wachiti nyaya yaComrade Nyoka Yemabhunu haichisina basa. Isusu ngatifambirei kumberi. Nyaya yaComrade Nyoka Yemabhunu ndo ine basa, tisati tafunga zvekuti tofamba tichienda kupi. Mwana wevanhu akafamba rwendo rwairema ari mumwe chete achitaura nhau inonzi revolution. Zvainetsa kuti umutsigire nekuti vana veZimbabwe vairamba. Vanhu vaimunzwa achitaura vaifungidzira kuti akanga ari mumwe chete. Takanga tiri tese. Asi tine procedures atinawo mukuita nyaya idzi dzerevolution. Hadzingoitwe semvura yemubvumbi inongonaya zvisina direction, isina muganho. Revolution iri strategic. Hakuna vanhu vane kodzero yekuziva kuti tiri vangani. Vanhu vane kodzero yekuziva direction, new direction yavari kulidwa, kuti vagone kuwana rusununguko. Nekuti vanhu vakasungirirwa panzvimbo imwe chete. Upenyu hahusi kufamba. Munyika hamuna mabasa. Vanhu vane nzara. Asi government inoita chivindi chekutora zvikafu zvemadonations kuendesa kuMozambique. Vana vachitadza kuenda kuchikoro. Zvikoro zviri kudhura. Zvipatara zvisati zvagadzirwa hazvina mishonga. Maindustries hakuchisina. Mamainzi ari kumainwa nemaChina. Zuva nezuva ukamira kuairport unogona kuona kuti population yemaChinese ari kupinda muZimbabwe ari kuwandisa zvisina akamboona. And I'm sure izvozvi passport kuChina rachipa zvakanyanya, kuitira kuti vauye muhuzhinji kuno kunyika yedu kuzotora upfumi hwenyika. Vanhu vari kuchema vachiti hakuna mabasa. Asi izvozvi ukanzwa kuti kune mamaini akawanda zvakadii ari kurhana mukati menyika yeZimbabwe unoshamiswa. Pasina kana mwana weZimbabwe mumwe chete anenge achinzi ari kusenza. Vanhu vachitambudzika kunyika dzavari kuona dzichinzi vari kupiswa. South Africa kune operation Dudula, vanhu havasi kuzorora. Vanopindirwa muzvipatara vakarara mumabeds vachishungurudzwa vasingagoni kana kufamba. Passport rinodhura zvekusvikira pakutadza kutora passport rekuti ufambe zvakanaka kupinda mune dzimwe nyika uchitsvagawo zvekurarama. Asi passport iroro richidhura kudaro,
rinodhura munyika yevanhu vasina kana pekutangira, zvichireva kuti zviri kutoitirwa kutoti vanhu vasagone kuafodha mapassports, vafire munyika isina chekudya, isina chekuita, vasina kana chekubata, vasina kana pekutangira. Saka vanhu vanofanirwa kustarva, vafe nenzara, vatadze kuafodha mapassports vachienda kune dzimwe nyika, kuti vaende kune dzimwe nyika kunotsvaga magreener pastures. Ende pane zvichemo zvese zvamakaisa vana veZimbabwe muchiti government ngaiti itirewo, hapana kana one chiri kuratidza kuti chiri kupindurwa. Government iri kuratidza kuti haisi kutombosimudza musoro. President anogara achingonzi this week abva aenda kunyika yakati, after 3 to 4 days aenda kunyika yakati, but achidzoka hatisati takambonzwa kuti akaenda kundoitei, zvichireva kuti vanenge vachitogadzirisa zvavo future yavo nevana vavo nevazukuru vavo. Bhodha rakagadzirwa iri senzira yekuteya mari nekuomesera vanhu vanoda kufamba vachipinda mune dzimwe nyika. Mitemo ikaiswa inorwadza, vanhu vakaedza kuti tiregedzai tihodhe, tichiitawo mabhizinesi, tichitengesa, tichiita sei. Mataxes acho, mari dzacho dzikawedzerwa zvekuti hakuna munhu anodzigona, uye bhizinesi racho hagone kurirana, zvimwe zvinhu zvikarambidzwa zvikanzi hazvipinde munyika, asi munyika macho hamuna. Tiri kuremerwa vana veZimbabwe. Vabereki vari mumaruzevha, vana vari mumaguta, hamuna chiri kubuda nekuti hamuna mabasa avari kuenda kunoita. Kuita hwindi harizi basa, kana kundoita gweja chaiko harizi basa. Mabasa ari kuitwa nevanhu ari too risky. Vamwe vari kuita madrivers vachidriva mota vasina zvitambi. Kumanikidzwa nesituation, kuita zvinhu zvisiri pamutemo. Vana veZimbabwe havasi kurarama nenzira dzakanaka, vamwe vari kuba. Izvozvi hatizive. Vamutangadura vakapfurwa nepfuti nekuda kwevanhu vari kushandiswa mabasa ari dheti nevanhu vane mari. Taluza one of the businessmen munyika yedu yeZimbabwe. Isusu tichikura, isusu murume anonzi Mutangadura uyo akanga agara ari munhu aingoita zvemabhizinesi. Zita rake rakanga richingokurumbira. But nhasi anoparara at 60. Haasati atombokura murume uyu, asi hatichisina mumwe munhu anokosha. Nekuda kwekuti vanhu havana mabasa ekuita, vanohaiwa kuita magunzo anobata zvinhu zvinouraya. Kana vakaenda kundoita basa ravanenge vapirwa mari isina basa, vanobva vaenda kunotibvisira vamwe vanhu vatinenge tichitarisirawo kuti at least vane zvimwe zvishoma zvavari kuita zvinogona kuraramisa vamwe vanhu vanenge vakavakomberedza panzvimbo munguva imwe chete iyoyo. Saka zvese izvi zvinorwadza. Ndinongoti zvangu nematambudziko mhuri yekwaMutangadura. Mwari vachakuitira iwe nyasha. Tina player wedu webhora muno akafa, Tendai Ndoro. Vanhu vanobva mukati menyika vachiona kuti hamuna mari, bhora racho rakanga risina mari, svikira atengwa neimwe timu muno muSouth Africa akasenza. Izvozvo ndo zvinozoita kuti vanhu vaone zvimwe zvinhu zvekune dzimwe nyika kuita unge zvakanaka. Legacy yake yese, estate yake yese,
yatorova kurovera mukati menyika ino yeSouth Africa iyi. Zvinorwadza. Vanhu vakawanda vari kutorwa advantage nemaSouth Africans. Vamwe vari kuita mabusinesses vakabatana nevanhu vemuno muSouth Africa, but at the end of time unozonzwa kuti apfurwa, unozonzwa kuti zvafamba zvakadai. So kutorerwa kwevana veZimbabwe maadvantages kwawandisa munyika dzakasiyana siyana, kwete South Africa yega, nekuda kwekutiza kwavanenge vachiita munyika mavo. Vanozopedzisira vaenda kune dzimwe nyika dzisiri safe, vachizopedzisira vakuona nekufunga kuti pamwe zvavari kuita zvinogona kuzoita kuti vavewo ramangwana rakanaka. Mitemo yenyika dzekunze inongomuka ichichinja kutora maadvantages evanhu vanenge vari vulnerable semaforeigners, vobva vatorerwa zvinhu zvese zvavanenge vachiita kwemakore ese. Ndosaka muchiona kana even vari diaspora vachichema nhasi kuti tinodawo kudzokera kumusha. Saka mwoyo wangu unorwadza nezvese zvatiri kusangana nazvo. Handigone kuti ndizvitaure zvese, asi mese imi muri kurarama nhasi munozviziva kuti chii chamuri kusangana nacho. Saka zvinorwadza zvinhu zvese zviri kuitika izvi, tichitarisana nemaomero akaita nyika yedu. Nhasi munoona vamwe vanhu vanouya vachitaura zvakasiyana siyana. Regedzai ndikuudzei vana veZimbabwe, nyaya hombe yatiri kurwiswa ndeyekunzi vanhu vese vasvike pakuva pastage yekuva fed up nezveissue yaComrade Nyoka yeMabhunu, nekuti ana Gambakwe vakasvika vakatsvaga kuti vaone kuti chii chakanyanya kukosha pamusoro penyaya yaComrade Nyoka yeMabhunu. Vakaona kuti chakakosha imari. Saka pavakaziva kuti isusu vana veZimbabwe tiri kunyika dzakasiyana siyana, vamwe vari diaspora, vamwe vari kupi nekupi, tisu tiri kumiririra nyaya yemumwe wedu isusu. Vakaenda kunofidha information iyoyo kuvakuru wavo. Ndosaka vakanzi kuti zvisakunetsei imimi, kurumidzai kundomhanya muende kunovhiringidza, kuitira kuti zvinhu izvozvo zviite delay. Saka vana veZimbabwe vachazoramwa nekuti vanenge vakuremerwa nekuramba vachibuditsa mari. Isusu mari tinadzo dzakawanda, tinokupai, tichikutumai. Saka nyaya iripo ndeyemakwikwi emari plus kuda kudifokasa vanhu, nekuda kwekuti mimi muluze hope, nekuda kwekuti ivo varida kuti mimi mutore nyaya yaComrade Nyoka yeMabhunu senyaya isina basa. Ndosaka makamboona mumwe achitaura last time achitaiwa nyaya yaComrade Nyoka yeMabhunu haina kana basa, ngatitangei zvenyaya inonzi Zimu Revolution, nekuti hatidi kuti timire kufamba kumberi. Mainyeberwa vana veZimbabwe, ndauya kuzokuudzai pachena, aitokunyeberai. Kana muchiriko kwamuri kuti hanzi Zimu Revolution yenyu iyoyo, inini nhasi ndiri kutaura panapa, anoda ngauya andichallenge. Kana muchida kuziva kuti zvandiri kutaura zvichokwadi, vaikutungamirirai, vaikunyeberai, ngavakuudzei vakuru vavo kuti vakuru vavo ndianani vari kuvatuma kuti vaite Zimu Revolution without anything to do with Nyoka yeMabhunu and Comrade Bombshell Rinesi. Vakuru vavo ndianani? Nekuti isusu tiri vana vaComrade Bombshell Rinesi. Mutungamiriri wedu ari mujeri izvozvi, Comrade Jeremiah Wellington Masiwa, wamunoti ndiye Nyoka yeMabhunu, ndiye mutungamiriri wedu. Asi tiri vana vema veterans. We are the true children of war veterans. Kwete vanozviti children of war veterans. Isusu tisu chaiwo chaiwo, isusu vari murevolution.
hazvina basa kuti wewe baba wako wakaenda kuhondore kana kuti hawana, but you need to know that as long as you are in this revolution inotungamirwa naComrade Bombshell Runese, you are a child of war veterans. Uri vana vevatungamiriri venyika vakarwira hondo, vakarwa hondo yerusununguko kuti nyika ino isunungurwe. Saka isusu tiri vana vemadzibaba akarwira nyika. Saka isusu tinonzwa Comrade Bombshell Runese, ndo vanhu vari kumberi kwedu nema-war veterans. Saka inini ndiri kuramba vese avo vari kuzviti tine imwe revolution yedu, hamene ari kuti zimu revolution nechii zvese zvavari kutaura. Musanyeberwe, ngavauye vatange vakuudzai vakuru vavo, vauye nema-V11 anokuratidzai kuti vakuru vavo ndivo here vavari kutaura. Nekuti isusu I'm sure nechimiro chedu chatinacho nedirection yekwatakabva. For an example, Comrade Nyoka Yemabhunu achiuya aikutaurirai nezvaComrade Bombshell Runese. I still remember vachisangana panhau yekuacknowledge vana veZimbabwe nezve M31 demonstration yemuna March musi wa31. Vakaitaura vese, asi akatotanga kutotaurira vanhu ndiComrade Nyoka Yemabhunu, vanhu vakamutuka. Vakazoshamiswa vanhu vachinzwa Comrade Bombshell Runese vachitaura nezve-that movement. Ipapo Gambakwe nezvikwata zvake zvevamwe vakanyarara mazuva ano vatakazofumura vakange vachirwisa nyaya idzodzo. Saka tinofanirwa kupa respect nerudo rwakakwana kuna Comrade Nyoka Yemabhunu. Ndosaka ndichitaura kuti nini Comrade Nyoka Yemabhunu ndiye mukuru, mutungamiriri werevolution. Varidzi vayo ndo ma-war veterans edu, ana Comrade Bombshell Runese. Hatina zvakawanda zvatinoda pamberi pedu kana vamwe vanhu akawanda. Tine ma-war veterans akawandisa. Tine hama dzedu dzakawandisa, vamwe vari kubhulawayo hobo vari murevolution iyi. Tine hama dzakawandisa, vamwe vari kunana Bhinga, kunana Magunje, kwese kukaroi, kuguruve kwese uku tine hama dzakawandisa. Tine vanhu vakawandisa, vanhu vakuru, vana vadiki, nevamwe vachiri kudzidzira nevari kuda kunzwisisa pamusoro penyaya yerevolution. Tinavo vamwe vari kutopinda murevolution. Mazwi atakasiyirwa nababa Geza, takanzi isusu kubatana ndo kunoita kuti tisvike. Saka isusu kana tisati tava neunity hatina kwatinosvika. Ndo saka muri kuona zvese zviri kuitwa nana Gambakwe izvo vari kurwisa kubatana kwatiri kuita isusu. Chinotiradza kuti isusu takabatana kubatsira Comrade Nyoka Yemabhunu. Tine chido tese, asi zviri kuda kuti tibatane. Tine chido tese, asi zviri kuda kuti tibatane. Musanyeperwa vana veZimbabwe. Zvamanzwa Comrade Stole vachitaura vachiti vari kuda kuti tisvikire pakuregedza kubatana imimi mese mupere moyo. Mangwana vanenge vakutaura vachiti taikutaurirai kuti hakuna zvavaitaura ava vana vaGeza, vaikunyeberai nababa wavo anokunyeberai. Ndo zvavari kuda chete kuti vaite. Asi kumberi kwacho muchizoona kuti nyika ichakurwadzai zvakaita sei kuti muirarame nyika iyoyi. Zvatiri kuti nyika iri kurwadza haisati yakurwadza.
Kana muchiri kurangarira ma-first days andakatanga kutaura pano paplatform yeCulient TV, ndakaudza vanhu ndichiti ndinoda kuti mundipe 6 months muone kuti nyika ichaoma zvakaita sei. Izvozvi I'm sure maakuziva kuti nyika yakurwadza. Muri kunyatsoona kurwadza kuri kuita nyika. And nyika iri kuwedzera kuoma day and night. Asi zvinoshamisa kuti kune vanhu vari kutopiwa motikari nema 20,000. Asi nyika ichioma. Zvekusvikira pakuti vanhu vakutotadza kuendesa vana kuzvikoro. Zvamakavimbiswa imimi muchinzi nyararai ndichakuitirai zvikoro muchaendesa vana mahara. Zvipatara zvichamutsidzirwa. Harare Hospital zvayakatsva endai munotarisa kuti zvakagadziriswa here. KuUZ zvakwakatsva endai munotarisa kuti ndezvipi zvakazogadziriswa. Asi vakatosarudza kuenda kunovaka Trabablas. Vachiisa matoll gates anoita kunge mikuku, kunge zvitangwena, achitora mari dzakawandisa. Nzira dzacho migwagwa yacho haina kupera kugadzirwa. Hazi madetours nemadetours akangozara munzira inogara yandinonzwa inogara ichicelebratewa nevanhu ichinzi Harare Beit Bridge yakagadzirwa zvakanaka. Pachinzvimbo chekupedzesa nzvimbo dzese dziya dzine madetours nekugadzirisawo matoll gates kuti ave nechimiro chakanaka. They chose to build Trabablas. Ndo kubva vati yakaita something like 86 million handichanyatsonzwisisa figa yacho. Handizvise mumusoro izvo zvinotondigumburwa. Instead of 40 something, 42 million. Ndo zvavakasarudza kuita izvozvo vanhu vachifa mumahospitals. Ndo zvavakasarudza kuita izvozvo vanhu vachitambudzika. Zvekutiza munyika. Rwizi runonzi Limpopo izvozvi rwakazara nemvura. Vanhu vari kutopfuura nemabhotsi. Mamwe mabhotsi aya ekugadzira echitsotsi. Vachipesana nemvuu, makarwe nezvikara zvakasiyana siyana kuenda kunyika yeSouth Africa. Wachipinda mukati menyika yeSouth Africa macho, riski yekutanga matsotsi. Ndidzo shumba huru dzinopfuura vanhu, dzinopfuura shumba dzemusango. Wachipinda munyika macho, inenge iri bata murefu bata mupfupi. Vachimhanya vachitiza, kudzingirirwa nemapurisa vachinzi hamuna mapepa. Ivo mapepa acho avari kutadza kuti vatore nekuda kwekudhura kwaari kuita, nekuti kwavanenge vakabva, vanenge vakabva kunhamo nematambudziko kusina kana nzira yekuti vanowanawo mari yekuti vave nemapepa ekupinda mukati menyika dzevamwe. Vana veZimbabwe ndarekodha audio yangu yakareba. Ndiri kunzwa kurwadziwa. Mazwi angu ekupedzesera ndeyekuti musaore mwoyo, batanai vana veZimbabwe. Asi chinhu chakakosha chiri pakati pedu apa, hatigone kuti tienderere kumberi tichisiya vamwe vedu vachitambudzwa. Ndini ndaitombokuudzai ndichiti tinofanirwa kudzidzira kudhifendana nekumiririrana munhamo nematambudziko nekununurana. Handiti munopaona. Saka izvozvizvi, this is the time yatinofanirwa kuti tipinde muaction yekubatsirana, tichimirirana nekununurana nekusunungurana. Tamuka sei? Okay. Sechimirowo chamuri kuona chiri kuna Comrade Nyoka Yemabhunu. Ichocho chimiro ichocho chinoda vanhu vanosapota. Kune vanhu vari kundivhiringidza apa ndichirekodha. Mundiregerewo vana veZimbabwe.
Tinoda vanhu vanosapota, vasingauye vachitaura zvekutuka vachishoropodza vanhu vari paground. Tiri kukumbira kuti tiitirane rudo. Inzwaiwo tsitsi. Ndiri kutokumbirawo mwoyo yenyu vana veZimbabwe. Tiri kukumbira mwoyo yenyu. Chandinoda ndechekuti tirambe takabatana. Mazuva ano mwoyo wangu uri kurwadza, handisi kurara, handisi kuswera zvakanaka. Ndine zvakawanda zvandiri kuita nekuda kwebasa. Izvozvi ndiri pabasa apa. Asi chinhu chikuru chiri kunditambudza inyaya yekurwisana kwatiri kuita nezvigananda izvi zviri kuita kuti comrade vedu varegedze kubuda. Nekuti vari kuziva kuti munhu iyeye akabuda chete pavo papera. Musatore comrade Nyoka Yemabhunu sekunge munhu ari maina. Ndoda kuti muzozviona mangwana zuva rinonzi vabuda comrade Nyoka Yemabhunu kuti zvichanetsa sei. Pane zvakawanda zvichaitika munguva diki diki. Within a week time, I promise you, comrade Nyoka Yemabhunu vachinzi vabuda. Muchazodzoka kwandiri muchiti comrade maitaura chokwadi. Ndinokutenda.